kusikana nazvo here kuti ndine muno vana vakiitai kuti muuye pano vamakatumira kuchikoro. Zvakaitwa nekomiti yechikoro kutumirai kuno kudare rachifi makusikana nazvo here zuva ranhasi. Samusana kusikana nacho ndechokubhadhara mari yechikoro nekusabhadhara mari yokwamambo sezvo mashedwa nachifu wenyu. Chikoneso chii kukupai kuti musabhadharire vana venyu kuchikoro sezvo ndimakatumira vana kuchikoro. Chikoro ndochei chinosimuka sei muchikoniwa kubhadharira vana venyu kuchikoro. Singade kana kuti asi kuti ndine zvikonzero zvakawanda zvanende nazvo. Ndine mwana anorwara akasiira yeye ari grade 7 wacho zvokuti zvinotozikanwa naheadmaster wacho pachuru pachikoro vakatomti ngambomira kuyo chikoro. Saka ndofunga mwana uyu aita zvekuti aidonha. Saka paakatanga achidonha izvo zvakutangei anorasika pfungwa. Ndakatomboenda kupolisi apisa dzimba pamba pasisi vake akapisa dzimba dzese. Ndakatomboenda kupolisi nyaya yacho ikaendeswa kupolisi. Yapera nyaya yekupolisi vakanditi mwana munofanira kugara naye pese pamunenge muri zvokutoti izvozvo ndatosiya ndatomuchengetesa kuna mbuya wake. Dzimwe nguva kutoti ndishande chaiko chaiko kana kuti nditori mubasa handinyatswana nguva yekuti ndishande. Parazi ndine vamwe vana futi vandinawo vana ava vana kana baba vavo vakashaya. Saka ipapo manje zvinoti ndinetsei ndakatoshandisira mazangu acho akamambo asi ndichitowo mari icho ndichitowo zvimwe zvinhu zvanoita ndichihafurowo mari sezvo kana mukatotarisa izvozvi mubhuku macho kubva nemari yanga iripo kusvikira pari izvozvo ndikuita ndichihafurowo shoma ndiri kukwanisa. Saka ndachikumbiro ipapo kuti ndoitawo sei ipapo. Munozanisa rini? Fungai Mutoko. Amai inenge ichidzokera futi USDC chikoro nekuti mukauya naye kuno moitsanangurira chii anomutsanangurira chakamira kuchikoro komiti yekuchikoro kuziva kuchikoro akatoti mwana uyu ngaambomira kuya kuchikoro zvokuti ava headmaster varipo vanga vasiri ndowangu varipo panga pana apedzisai vakati mwana imbogarai naye kumba wozangoti akatanga kuenda kuchikoro kubva atanga kutongodonha nongoshedziwa kunzi mwana wenyu adonha chero pai chero kana kutoshanda chaiko chaiko ndasingatomboshanda kana kuti ndipe chii. Zvindoona nhasi mapurisa nyaya chetoripo kumapurisa akati mwana ugarai naye pese pamunenge muri. Akamboenda kumashure akatochisiidzira parodi chikoro chacho akasiira yeye ari grade 7 wacho. pamusoro zvandokwana zvokuti amai ava vanenge vari kukumbira kubatsirwa nedare kuti komiti sezvo amai vakutaura kuti ichirikadzi nguva yavo yakakura ndiye kuchengetedza mwana asiunza zvakanaka vari kuvavarira havo kubhadhara zvishoma nezvishoma asi vari kukundikana. Vaida kubatsirwa kunzi neSDC komiti yacho kuti vana vavo vapinde kana mubhimu. Chiri chikumbiro chinenge chakutopinzwa na chief kuti batsirai amai ava padambudziko ravanayo. Asika makombe vanhu kana vagara kumafuro kukazikana kuti kumafuro vanotonzi wese ibvai hapana anonzi sara uri kuvi kumafuro. zive izvo saipapa amai mune chichemo asi sekuona kwedu munhu anofanira kunge achikubatsirai ndiyo SDC iyoyo inova iyo yauya nebepa iyo kuratidza kuti hamuna mubhenge makaisvikirawo uchiipa chichemo ichocho. Saka ipapa
pamuri kupiwa this grace period yokuti muzouya musi wa21 mukana wokuti munogona kutoenda ikoko muchinotaura navo zvakare kana kubhadhara futi mari zita renyu rinouya richibviswapo. Isusu hatikubvisei zitapo nekuti ivo vacho ivavo school committee yacho iyo ndiyo munofanira kuenda ikoko munotaura zvichemo zvenyu. Vanhu havambotadza kunzwisisa, asi kana vazoinza bepa iri zvinoreva kuti hamusi kuwirirana. Nekuti nyaya iripo munofanira kunzwisisa. Bepa kana richinge rauya pachangamiri kana muchinge masungamiri vari kuda kuyananisa inini nechikoro, kwete kuti hanzi vanokwanisa kumirirai ava vanotaura zviripo pagiraundi. Saka imini ikokuyo kuchikoro ndokune kwamunopedza nyaya dzenyu zvokuti musi wa21 kutaurwa zvimwe chete, munofanira kuya nemhinduro yakakwana kuna changamiri, vanokutambira muri vana vachifi mato. Ndiri kutoona sekuti amai avanyayoka vanotobatsirika vakaenda kubva pana sabu anoziva information yese yavana iyi vanonyorwa tsamba kubva pana sabu voenda nayo pabeam selection committee yepachikoro voinodhira nenyaya iyi vanobva vakaendesa kusocial welfare. But apana chavarumbuka savanobvatsirana zvinodora zvindomira pane zvese kuti vana vadya vaita sei kuti vana 3 vese vanoenda kuchikoro sepapa nditooneka mukada tonyoresa grade 1 apane zvese ndinokwanisa kuzvimirira. Saka kunenge kutokumbira kuti kusvika musi wa21 wacho mudzoka ndogona kushaya mari yacho, asi yese but ndokwanisa kuzova nohafu hafu. Sepapa pabvira patakaudzwa kunzi nezvikwereti chakati ndakakwanisa hangu kumbona flow yandakawana. Saka ndikugona hangu kuzononoka kuipedza asi kubhadhara ndibhadhara panoenda ngono kashoma kashoma. Boje vana wapenyu Pei kubhadhara wana kana chavanokumboita kasiyana kugara ukarocha kana kuzoti varipo here havana chavanogona asi vanogona hapana kunyenyeredza kana ari mwana ndiwe munhu wese ababa naamai amai mukatavanzwa bacha vana chavanogona asi vaitotutauri ndine vana vangu vakashingirira kutokupai mumwe grade 1 futi varikuda kuenda grade 1 saka endei kumaintenance. Pamusoro yevabereki poterera dzinopoterera kuti tinokwanisa matauro anogona kusiyana. Mwana wako uchimutumira kuchikoro irezemisa kuti mubereki mumashure kubhadharira mwana kana kuti mubereki pamberi, nekuti kunzi chikoro chikure. Mukaona chikoro chakusarenda kuna kuti chibatsirwe, ratidza kuti vabereki hamusi kukumbukira kubhadharira vana venyu. Mwana kunzi hanzi apedza grade 7 primary level kubhadharirwa mari inomubereki, uno mwoyo nomwana wako. Tirai mwoyo vana vakwanisewo kuzokutaurai mangwana kuti mubereki wangu akandiitira icho nechicho, kwete kutakurirwa vana nevamwe. Chikoro chinotoziva kuti uyu mwana uyu rega timuise mubhimu zviriko, asi tiri kunzvenga. Vabereki tiite mwoyo novana vedu. Zita saka ndoda mudziko wangu guru kuti ndaichengeta mwana wangu kumusha uchifu. Saka pakauyawo bepa iri ndandisipo ndandatoenda ndandadzokera kumhani akazosvika mugusha. Saka ndoda mudziko randakasangana naro kuti mutadzi unonyatsa kubhadhara munhu.
Sorry. Baba wari kuti waridzomu kuti kuona wakasungwa ndinana ama hai kubhadhara ndine kwashangu kuti ndibhadhare ndichena kusvika yapera. Imari inoperera 255. Secondary. Primary. 265. 55. Pati munobhadhara mari kuchikoro. Because mari pachune $17 pateni. Kana svika kwese ikoko techitali Mimba inosvika 200. Yeah. Akasvika mwana grade G. Grade 7. Sasa mwana pesa kubhadhara grade G. 0 grade. Wakaenda kunyoresa. Nokuti ndo mari yacho fees yeprimary. Pacho ndaitobhadhara zvototi muna October ndakundobhadhara. Asi maikamura akagumba yekupa grade 1. Zvikureva kuti ungabhadhara grade 1. Ngataura grade 2. Kati tora 200. Mati 255 divided by 7. Pane panga takambobhadhisa ma27. Zvoti handasingakwanisi kuita sekubhadhara. Still zvinoshe. Plus apa mai tichiona sechichemo chamapa changamire chekuti ndakashayikirwa na amai. Ndofunga amai vakashayika manje apa tingambo asi chichemo ichocho manje ne$17 per term ichizosvika kuma 200 chakuti zvoreva kuti ngatiedze vabereki kuziva kuti kudzidzisa vana zvinorevei. Because mara yatokwana kutenga mombe. Iri mari school fees zvanongobhadhara. Ichibva pa$17. Abatwa mari yemombe ronzi aingoi bhadhara ine mombe iko rinotokapa. Plus unoziva very good because vamwe mwataura BIM ndeye government handiti mari dzeBIM dzinonga kuwe chiko chedata development sekwati kana mwana wangu BIM achatikendenga zvamuda amurita zvinoda kuita zvinatobhadhara kana BIM yazi kubhadhara unodzosera mari chiko chori kudzosera kana BIM yapinza mari unobhadhara pagore ka1 sekwati mwana wake soma BIM zvapera enda kuita zvangu muupenyu hwangu kuite zvo BIM haitotendeki ikasana kemfed itonani BIM haitotendeki government saikubata mwana wangu asawa BIM titoanzona ndobvunza kuchikoro ikoko muna wami muchienda ende mutora future yemwana wenyu. Tasangana kupendo wani ava nechichema tedambudza dzidzisi yacho yatonzwa ndizvo iri zvokutaurira maogerera nemari deda Idare kana kanzanza chichemo munofana kuya naye.